Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura noita Magacha kanaka muri Zimbabwe ezinona uchitora naSkimbo pasarikoto TV. Nasi mnozilizha chikupenya dzakasiyana-siyana. Sabastan Magacha. Uyu muimbe kuimba kuti bhosvo yakazobudiswa mapikicha yake bhosvo racho riri pachena. Inyaya yake chidhamudhamu sekunzwisisa kuti chikufamba sei. Mushure mekunge pakushekwa umbowa wanyatsokwana kuti mapikicha yakabuda sei. Aya mapikicha anoratidza kuti musikana ndaitora but anozobuda chinziyo wakalika kuti shamwari yake yamuri kuona pascreen penyu ichi ndiye akazolika zvachike zvinhu zvirikufamba sei, asi zvisinei chiti kutsvaka kuti zviri kufamba sei. Iyi nyaya yatozonetsa mushure mekunge mai vekudhomuka vaya vari kuchomuka vada kubatsirwa. Muradakadzi anga akubhengereka nebhosvo remuimbi wegospel ndichiita mubvitswire mega. Indiri kutosapota mukoma Seba pamberi nemi mukoma chimborova munhu weseredza bhosvo. Mukoma Seba mundozaenda una bhosvo kudai. Bhosvo kuti kuna bhosvo rakadaro wakomana. Varandakadzi ndikati iri ndo bhosvo iro. Tytan. Uyu muimbi wekupfumura mukadzi wake status pasocial media yakuda kudzokera kwaasikumbira regererwa achiti sori ndiregerere handizviite futi. Zvino mukadzi akatozobuda achiverenga apology yacho ndachimuudza kuti wakadzoka kunoda kurohwa nemwana wangu. Saka mukomana kutamba kwachenjera because kudheni kwautombodiwa kuda kutsemurwa. Tichaita mudzokere mega mukomana akumbira regerero kuchimama chake. Izvi tinogona kusakiswa nekuti korona yamutadzisa kuti zvinhu zvake zvifambire bho arohwa nenhamo ada kudzokera kunochengetwa. Zvinzwirei mega. Right now, as I work through my own pain, hurt and disappointment, I hope we can take some time to reflect, reconsider, and eventually one day we can come together and plan for our daughter and her future as co-parents. Although they were not my biological children, by virtue of being your husband, and your children also became mine, I cannot imagine the pain they're also going through. Yes, you can't imagine because you're not there to see it. Going through, and I hope one day we can all sit in one room and forgive each other. Machewe, I will tell you this, you are never going to sit in the station because I have chosen to put my own feelings aside and to send this to you so that you are reassured I am not working against you. Neither am I going to say anything bad about you publicly ever again. My pain and hurt is not as important as my daughter is to me, and I hope you see the genuineness of my email. What I could apology ku email. Unitumira apology chako ku email. But yet wakaenda ukanotara shit dzako pa internet. Fuckery, man. That is some serious fuckery. Go back to the same platforms. Go back to the same platforms. Awakaitachi video chako. Sit down and record another apology and upload it. Over wagadzira flyer. Rawakaita. Enda unogadzira flyer. Pre-records and upload it on YouTube. This is a joke. This is a joke. This is a joke. Kune songa kumimbi wadhazi tita muzvikwe mega uye vachada mamwe masonga awadhazi namba ndozikubuda pascreen penyu. Mozopinda busy kundinyaradza mimi amai vangu makaipa ndimi munogona mai zvese zvandinoita ndinongoroda mai pandinofamba ndinongoshuva mai chero kubasa chaiko kunotouda mai amai vangu mai ndinyaradza pakuchema. Ozoitawo Marshall Valley uyane yake zvakare
namba ndizodzo futi dzikuda paskrini penyu dzekumbata. I'ma keep on grinding. Kure hand. Usatsoke kumashure. Keep on grinding. I'ma keep on grinding. Kure hand. Usatsoke kumashure. Kure hand. Mama told me, son, work so hard. Usamiri, don't stop. Working hard, uzosvika zviri dope. Usalose hope, don't you ever flop. Vacha kutatsaga, mari uchitsvaga. Inzwa, isadanda mudzeve. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita